mwana ari kunzi akabviswa mapatsi. Vakati no, ndikati plus mwana ari kunzi anga aputika maziso, anga aibva skin ine madusu mablisters. Saka vakanditi no, mwana haana kubviswa mapatsi mama. Postmortem result tinaro. Mwana akarohwa musoro nechekugotsi, I think so. Ndoronda raainaro. And then ini ndandanzwa kuti ane ronda apa panzarisi apa pachest, akakuzvuka chest. And then ziso ranga rakakuzvuka, saka ndofunga rinenge rakaita kakubuda muposition. Saka minoti kana ari munhu akamurova kuti paakandodonha here kana kuti akatorohwa futi paziso ipapo atichaziva. And then anzi nemablisters, kuratidza kuti mwana kutsva. Sazoti kuti kutsva mukula box one day iroro here zvokuti